kusangana kwatikuita zvekare pano paTrari 263. Kana uchiri munyowani this YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell. Uyezve likes enyu akatikoshera zvikuru. Ndine video riri kucirculate streets social media remupurisa uyo abuda achidzedzereka akadhakwa kusvika pakupera. Ndinokumbura kuti zvanofuka comment section pamusoro pevideo iyi. Hanzi weekend mood. Weekend mood inozokonzeresa kuti iwewe basa ripere ende tumari twanga uchiwana uchikwanisa kuchengeta mhuri inobva yapera, unoshaya kwekuiwana. Purisa uyu anga akabata lofu rechingwa nemboma. Vanhu vanga kutorawo zvakasiyana siyana mastreets esocial media vachiti hatiblame mupurisa uyu, dzimwe dzachona stress, asi ari kuziva kuti kumba kunoendwa nechingwa. Ndinombura kuti zvanofuka comment section after wapedza kuona this video iri riri kutendera mastreets esocial media. Mupurisa uyu akazikanwa basa rinopera.